Papa, is people are analyzing. Now we are talking about Shogeza on Friday. Achora mashuka chiti ma generals. Ndo the only people vanokwanisa kutopla mutungamiri wenyika kana kumuremova. Sana pana mashuka tuona some of the people kana ma views. Aiwa nemaonero avo pamusoro pete possibility yekuremova mutungamiri wenyika. Sana pana mashuko anomuda achitaura panapa nema critics ne some of the people vari the ruling party ZANU-PF nevamwe vasiri. Don't subscribe or like or on the bell icon. Panapa tipita pa hindu ya good free tenengam. Anomuda iposa mutungamiri wenyika mukono wa kudanyira chiti. As a matter of fact, what Blessed Geza was saying makes a lot of sense, but we need to rewind back to history. Mnangagwa is someone who has long captured all crucial arms that have direct influence to his rule. All the generals cannot and will never rise against him. Ndomashkwambira tokopana banana tsinengam. But yes, we talk on Boom Geza will make sense. And then those people, those are the people wanoka kunzi ndo wane access awe kumobilizer kuti vanhu vajamuke against mutungamiri wenyika. But according to the current information status iripo munyika yeZimbabwe right now, it cannot be possible just because they have consolidated the power in all the sectors. Avo vakaisa ma-allies avo kwese panguva ine zviri kuonekwa kunzi right now nanatsenengam zvinogona kusava feasible. That plan iri kuita kuna Shogeza inogona kurema. Mashoko akubuda panguva ino yari kuonekwa kunzi nyika yese munhu wese nyika yeZimbabwe tariro yavo yasara pamagenerals. Vasara kune vakumwe aiwa mamonoti vanguva vakatsakatika vakaplana the 2017 military coup. Right now kuri kuonekwa kunzi just a few ndo vasara right now, and those people ndo vanhu vangotarisa kuti ndo vatomwane hope navo kuti ndivangaita something kuti this regime iruve pasi ndokuti yakonzeresa kutambura munyika. Imbotisa mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vapinda comment section yedu za mafunguro enyu. So subscribe or like, wachira kutonda bell icon.